Queen Gemma, what is she again? Lady the Bonnie better again. Listen, auntie. Panamanya munu washkiriba. Pana funuka waro nemtiba. Dina tanya wano dona kutete. Kumira pasi vatiba vatisi. Tamasa bora iwe kanda. Tiga ina chinana. Somu paninga ronda. Chinane inda. Chipetani ari kendesko wati aufas. Dari ari manyis kwenda ti don't touch. Kampani aikopes kwa saka don't touch. Samari airombes kwa kutangarini. Lafria chirova pena kutangarini. Dichikuta panda ema kutangarini. Dichizga sonda sema kutangarini. Kutangarini. Iwombe bigi. Falinga ziki. Falinga wiki. Falinga lili takaenda. Takanoa petera. Ndopando shetera. Mukambo wetera. Wakaliwana nili drunk. Manga wachigayenda karogwa ne mapink. Kundigisa pa defense ndichitamba link. Wakuda kutoira kutijamo sink. Anda kawa makunga buzerere king. Gomara kaita kundipinda kunde ink. Chikabata ngomara mwewa no sasa junkie. Andi gole ya Andi mecha kecha skirire chambere. Angala terere. Oi tam senga bere. Ndoporo picha dance kunge wimbo. Inga nisi skimbo. Ese unge bibo. Chiribana se azati ya kulipo. Nira uone ndichi demonstrate power. Tuka uone chazese sa trama. Udari penye ndino dominate krawa. Nira uone ndichi kreka sa power. Kutoka kwa sanda kechi. Kuloka kwa shumba za kachka yechi. Kukoka kwa machana nda zaza pechi. Semiyai. Listen. Dance up in the muffin. How we step in now. Mtandi letene malena nirigina. Ndakachi kwina ndakapinda. Waita vanando vasia veseva penda. Waita nyano. Aba mirene ni round. Kavana teka wani machipa simo ground. I dance it I'm on fire. Aba mirene ni round. Wani machipa simo ground. Mageta dot kutsonga murkugona sikudoma pakushoma ukabarukira uchashaya anoso na unongogara uchingotsonga simiyai mageta yot kutsonga murkugona sikudoma pakushoma makutode domesto sikutimi mugodoma nekutudoma pakushoma ndikati narodzie tabatidza moto mudanzi vakunifunza sei ndichidiwa nemafanzi yoyo ndengena kupoketa Chipaz. Let's go. Anderson. Joshua Mungasage ndomtishaya inini ndiripo asi matipa zvehondo ndochipo zvekunzi makapedza bida ungesipo inini ndovhura muromo ungehipo havana hipatonazvi mauto enyu akurara mtoyaza ruswera kumasowachimamadira kaplashi nepachipaz vakurova waitwashiko handi vanga vagara matonongo kastrateji kuda kushandisa godfathers advantage enyu munohwina maita sabotage zvemabororo ndakazviendera ukoleji Fatani vakambozama kunditsika konzi ndojisefa goridhe ivo vapei bronze ndana mainini ava ndovazora ponzi ndovatyora mavondo vakanozorwa slons kuvareta neni muri kutovapa mutongo zvavanoimba zviri wiki sezvambomwa purongo kubva kudhara marikaiomamhanyisa vakachinzwa ndavatenderedza serodheta bablas ridhimto jagla kostiri majagla mabagla vasingaaa
vakazama kuti tinyangwe masmaglas kunza kuzoshava nekustadium maglas handibude nezero kunge Douglas Ngwere kumberi kufront munotsoka nivesi malines angu hasi matishets yes mavesi mauya muchida kukonzera controversy nokutsike kunge tenesi yes yeconvesi ndakatena ndinenge soja reporter case iyi ipena ikuda futi musutu case maentertainer tiri muplatform business vemesina tokaitimoloda badness ndakangozofuta kupindira bhadare chikazi uko kwaikoko ndimufadzi ndakangozohana space hey Space uri kuimba here. space Unotikwadzira wewe. Security. tinoda mukomana kwezutani akapinda iwe akapokupa akagerwa zida namadefido kawemurabadada ayoteperanaaaruada akufa Ngwere kwa mchoko. Yo. awananofisa hamboko Dzese chiti last time makandinyima mubheta asi raundi rese dzininakapinda ndikaridzeta rikuya kunovaita meta dzisu tinotonga mabonga tinovaisa mupoto tovabvonga timuti tonhonga torongonora zvakaronga tobva tasiya tavakonga because we are the real kongara we no safara siya waparara kunza bachangara susu takazvarirwa kumambo saka I am at the family, we're back again. Chinzwa. Chinzwa. Ndikutichi. Wama antaya tindine chipo kadikipa akawina ndanga ndisipo keria yakendo ipedza sesipo mpone reji so ndiri pano kandiripo boys dimi makalika kangwereke musoro kaudzeika nditsvage ndikature lage yemusoro tikabongo unofunga zvine musoro kwete kukura musoro kafunga zina musoro oneka pasi kanondinonokera vano imba vachinditomokera izwai pasi inondinonokera vari vamwe everybody kunyepe wapereka shetine shoti wakamborohwa waba maputi kumakapendo kaba mugoti kumachaina wakaba mwela hauna kuba unogara musiti mumagumbeza unoita weti katai munhu wese hande katai munhu hande batai munhu asaidza atanga batai munhu akuenderera batai munhu akudarikira batai munhu wela anokoma chinzwa awacha komanda chinzwa ya ndikuti chi unogona wangu chimbotora sando kwete pamangoma bhati pakusviba segondo unopaona hondo muudze kuti uyu ndomuisa mundondo vana vadiki ndovagesa nechiki vauya kuno vari kurwara vari siki vari kuda bigman vari kuda wingi kana uteblekndikuti dino kuti nini ndinoda varume munohwanindirvezonge dino nyangwe makauya muri 43 yesaiya munoda ndiri dino All right then, respect to Mkoma Bazooka. Wow, all the way from Mashingo boys, Gatimombe Maoko. Respect to Mashingo. Yeah man, Chipapa, what's your name? Nobuda Nechepapi. My name is Shakuni Wikabwai. Every ghetto is my ghetto. Me represent Zimbabwe. Representing Zimbabwe. Gatimombe Maoko, guys. Respect to you, Chibaba. Chinzwaika boys, in here kuchinjana 4 Naika. My D, no time to waste. DJ, give us the redeemer. Basuka echampenda muka chinzwa hanzi enejuba chiti ndakwanza tichafesa dhanzi mufana utora dhodhi wewe uri nhunzi apa une muroma nenge bhanzi nebhino yako inoita unge dhonanzi Yo. I am Shakuni Wikabwai. Rasta. Ndirekuda kudescribe face yako sori zvako pachiuridako nyarara ndokutuka ukanyara face inenge pants face inenge spoons face ineshena kunge makaro ebenzi musharupa mango makandipinda ndabvuma but mufana wangu une muromo nezibhuma vemasko vavhara kushata samusharupa ini panondokupenda mfana uri down kunge down syndrome iwe
wakamboba condom ndobva wanorepa imbwa yana wisdom watano apa une mabori kungwe nobori jampidi gori ndakambomonochi chidhori iwewo unobhema kushi mfana apa huna ndakapfeka kama flashi apa une satokoloshi apa mfana wangu pana unotonza kwashi yo tenene pastenge terekenge kunzaifa yakenge ndofira mvura ndoita unonenge hwechihora ndogona kukudyira igonzo rakaora nyatsaikondiongorora ndikundwe kuimba nemunhu anonyara semurora mfana ndine tsino ndokubaya ende pano apa kutopinda ndakavhaya pamusharuka pano ndokukuya kuyore mangoma ndinaro pano ndokubaya boys bhiga rangu boys bhiga rangu bowowo bhiga patani patani kunge bhutu patani ati mayuti musadhakwe nemapatani levosi ane ihombe kunge bruvosi ihombe isingakwane muhovrosi aiwa sori mukoma ringori ngoma bhikabripe mukoma wangu andimudhipe rega ndimutsvagire chipeipe chinobva kukaroi tomukangira hwizamuroi mabhaizova ndipatinga iri dai mangondipaka iri ngwere zamunoti mona wakapinda kusisa zifoti mfana wangu kune muse iwe urikiti ndatenda zvangu zvese izvi zviri kuitika live paChipaz promotion saka tikuti mwana wese batika kamusi wa 30 August paCity Sport Center. Yaman Chibaba, what's your name? Munobuda nechepapi? Yaman, ayana Mbida Light. Ndichibuda nepahopi pananosa 6. Oh my goodness, Mbida Light. Yaman Chibaba, what's your name? Munobuda nechepapi? Jasmine boss. Ndamuka ngoyona chibaba chipinga asinya chandangu bika support izvozvizvite ndakufarira. All the way from Chipinge boys, ngati muombere maoko. I'm scared, but you know, it's okay, it's okay. Choose where I get one of the exchange and a 4 Nike. So my D, no time to wait to give us the redeemer. You see me? Listen. Bono, bigger fancy. Tell me man, Etaton, Sagandaji. Azibaba kuno kondere moreti. Musoro menu amusha ipeti kitsi. Ono bangone wari yapo ananga zenyu dziye dzota kwane paupo follow me now ndakubigwa kumakuku mukuru ndakubigwa Babulashwa ndikati nakapfeka vhesi rewaiti vari kunhuhwa weti saka unondiona kuti nini kandiketi ngoma dzangu ndavaflasha kunge mutoileti engeeyebhidi akapfeka waiti chimbudza kuti mudenga fanenga kaiti zvaiko zvinozi ndakapfeka ruziva huitenge wakamboiona hembe iyi yandakapfeka siyana nehembe Nakaungavuza fantani Matibaba abazive hembe nemapatani Iko zvinoshimudenga fanenga kapteni Nongaona kana ndangosvika akabata hai nekati kamuromo kanenge buri kutisa mudzimu wakutisa nyomi nyomi kutisa mudzimu wakutisa kuda kunditeya Jasmine rekupinda bora mumati ndikati fantani akapfeka eyafosi vaudzemataka avanenge pulufosi apa futi yana hombe kunge leifosi unongondiona ndavaisa mujakosi hauna mbira hauna mara hauna skira hauna dhiri project yako ndeipi
aiwa ndati ndokunonzi kunobva waroye ndati ndikuratidze kuti chipinge chachine chakambomira sei chinofamba sei chinomboitei enda chinyare handisi muroye banditori mhondoro chaiyo mangene bhazi kana mwaine tswanya inini ndinoona kuti kukwirirai kana chimuti omwaine chimuti ndinoona kukwirirai kana chimuti Alright then, yes, it is happening here live at the City Sports Center Park. Chipaz promotions, baby. Come on, Muswa, 30 nyama vuvu, shinenge chakachaya, shinenge chakabaka. Right then, Chibaba, what's your name? Rubudane Chapapi. AKA Commander Ngwere from Mount Darwin. All the way from Mount Darwin, boys. Gatimobere maoko. Gatimobere maoko, boys. Alright then, Chibaba, what's your name? Rubudane Chapapi. Oi, maninja to Thematic. And name is Kapapa, play AKA straight out as easy. Alright then, it's Tuchakumeza fanika chaki, ukandimba pandinoti, ini andite, ende ngoma futi ndichita. Prema chawe, izwengo, ndo, korera perandaka, grinyarere, chichivazwa vachihuma nandiri muperere, vakuru veteritori vauze musanderere, ndobva putsura ndifesha Kumafata, ukandimba pandinoti, Emmanuel. Vauze kuti ndiri imwe mbero ngavavhunze jenda futi ifimero kusvika ndinovadya ndatise muchero kuda kutozita munyika batini isacheka zanditinyika wakasviba futi panorwiwa yasemi